Pachirongwa chino ndine vakomana vaviri vachange vachindibatsira kunge tichikurukura maererano nemhuka inonzi haka. Rege nditange from my left side. Mukoma makadii? Makadii vateereri. Zita rangu ndinonzi Admire Murehwa, ndinoshanda pano paMatusadona National Park Biodiversity Monitor. Tichibatsiridzana kuburikidza kuchengetedzwa kwemapangolini. Tinotenda mukoma Admire, tinogamuchirai pachirongwa. Rege ndiende from my right side. Makadii vadiwa vateereri, zita rangu ndoitwa Lloyd Mutungwazi, ndinoshanda pano paMatusadona Conservation Monitor, apo patiri kushandawo maprojects akawanda neatinayo mukati medare romuzuva ranhasi yekuchengetedzwa kwehaka. Aiwa, tinotenda vakomana. Pangolini, chii chinombonzi pangolini uye sei ichikosheswa zvikuru? Tingati mhuka inonzi pangolini imhuka ndiyo yega mhuka ine makwati pamhuka dzinoyamwisa. Imhuka iyo inowanikwa munzvimbo dzakasiyana siyana. Tingati pasi rose tine mhando sere, asi muno muZimbabwe tine mhando imwe chete inowanikwa muno, dzimwe dzinowanikwa kune nyika dzakasiyana siyana, asi yatinayo imhando imwe chete inonzi ground pangolin. Alright, tikuona muri kufamba nechirongwa chepangolin monitoring. Handiti mungangotiudzawo kuti ratingati dingindira rechirongwa ichi nderei? Ndatenda. So dingindira guru rechirongwa ichi, chikuru chatinodawo kukwanisa kunge tichiziva ndechekuziva kuti mhuka dzinonzi haka ndedzipi nzvimbo dzadziri kunyanya kushandisa mukati menzvimbo yedu yeMatusadona. Tichinge tazivawo izvi, tichabva taziva kuti ndedzipi nzira dzatingashandisa kunochengetedza nzvimbo idzodzo, uyezve nekuti ndekupi kwadziri kunyanya kufambira, so that tinobva taziva kuti ndedzipi nzira dzatinganoita kuti tiwanike tichichengetedza nzvimbo dzakawanda dziri kufambira mhuka idzi. Rimwe donzvo guru nderekuzivawo kuti uwandu hwemhuka idzi hwakamira sei mukati menzvimbo yedu yatiri kuchengetedza mhuka dzedzo. Alright, so haka inodya chikafu chakaita sei uye inogara pai? Haka iyi dzinodya masvosve. Mukoma Admire vachanyanya kupinda pakadzama-dzama nokuti ndivo vane unyanzvi hwakakura, asi muchidimbu ndingangoti haka dzinodya masvosve uye takaona kuti dziri kunyanya kugara mumwena mukati menzvimbo yedu. Ndinoti mukoma Admire munganyanya kusimbisa kuti dzinowanikwa papinda. Ndinotenda mukoma Lloyd nekutaura wamaita. Ndichingoda kutsinhira kubva pane zvataura namukoma Lloyd. Haka imhuka dzinodya masvosve uye zvemajuru, iwe padzinogara dzinowanzowanika kunzvimbo dzinonaya mvura shoma kana nzvimbo yadzinoti masemi arid dzinonyanya mvura yakawanda, uyezve dzinowanzogara mumwena kana mumapako. Tichitarisai munzvimbo yakaita seMatusadona muno tinonyanyaona haka dzichigara mumapako anoshandisa nedzimwe mhuka dzakaita senjiri, maporcupines nezvimwe zvipuka zvakasiyana siyana. Ndikati ndizvo ndingawedzere nazvo. Alright, thank you so much, mukoma Admire. So muno muMatusadona ndedzipi type dzehaka dzinonzi dzinowanika muno? Type yehaka yatinayo muno inonziyo ground pangolin kana kuti terminate pangolin. Sezvandambotaura kuti tine mhando sere dzinova 8. Dziri 8 kudaro, 4 dzinowanika kucontinent yeAsia, then 4 dzichiwanika muno muAfrica. Pa4 dzinowanika muno muAfrica yatinayo inonzi ground pangolin kana kuti terminate pangolin, ndiyo inowanika muno muMatusadona. Iyi imhando yehaka inogara pasi isingakwire muti. Dzimwe dzimbiri idzi dzinowanika muno pa4 dzinowanika muno muAfrica, mbiri dzinokwira miti. Imwe inonzi giant pangolin inogara pasi, asi yedu yepano inogarayo pasi iri ground pangolin. Ndikati ndizvo zvatingataura. Alright, so gatimbotarisa pamutemo chaipo chaipo. Pangolin inonyatsochengetwa sei? Pangolin imhuka inochengetedzwa zvikuru mubumbiro redu remutemo reZimbabwe. Takatarisana neAct inochengetedza mhuka chapter Wildlife Parks and Wildlife Act chapter 20.14 inotaura iyo kuti pangolin imhuka iri specially protected, inofanira kuti munhu akaiona anoiremekedza, anoisiya iri panzvimbo yayo. Imhuka inochengetedzwa zvikuru, kunyangwe mutsika dzedu sechivanhu. Imhuka yaigara yakachengetedzwa kuburikidza nekuti yainzi imhuka inofambidzana neumambo. Ndikati ndizvo zvandingataura. Kune vachangotibata tiripo pachirongwa chatiri kufamba nacho rwendo neMatusadona patiri kumbokurukura maererano nekuchengetedzwa kwemhuka inonzi haka. Alright, pamamuchitaura mukoma Admire, ndabva ndaita mubvunzo kuti
pamutemo chaipo chaipo munhu anenge abatwa aine mhuka iyi ndeupi mutongo waanopiwa? Kubatwa une mhuka yepangolini kana kuwanikwa une product yepangolini kunoita kuti munhu usungwe kupinda mujeri kwemakore anotangira pa9 zvichienda mberi zvisiyana nekuti wawanikwa neproduct. Asi chese chinoita nepangolini chinotangira pa9 years kuenda pakuri mucheri ukawanikwa wabatwa une pangolini. Saka mungangotitsanangurira kuti sei haka iri ndiyo mhuka inonzi iri panjodzi stereki? Zvinoita kuti pangolini inyanyove mhuka iri panjodzi stereki zvakanyanya kudarika dzimwe ndezvekuti mhuka iyi haina dzimwe nzira dzainokwanisa nazo kuti tiza vanhu. Imhuka iyi yatinoti ikasangana nemunhu chainogona kuita kumira, munhu okwanisa kuibata zviri nyore zvisina kana kuvhunduka kuti ine zvainokwanisa kukwadza nazvo munhu. Nokudaro ndizvo zvakonzeresa kuti vanhu vakawanda vakwanise vanyanye kuzvipedza nekuti hadzina imwe nzira dzinokwanisa kuzvidzivirira nadzo kunze kwemutemo watakaisa senyika kuti dzikwanise kuchengetedzeka. Ndinobhuya kuna mukoma wangu manyanye tinyararise. Tinonzwa kuti vanhu vazhinji vanotaura kuti haka ine goridhe mudumbu mayo, ichokwadi? Ndiwo manyepo makuru. Haka hadzina goridhe mudumbu madzo, asi haka ndingati mukoma mai vambotaura vakati imhuka dzine makwati. Ende chandingada kuzivisa ruzhinji rweZimbabwe nenyami ndechekuti makwati ataudzwa namukoma Maya ndi material kana kuti ndingangoti chiri kugadzirisa makwati aya chinoita kuti makwati amere pahaka ndicho chiri kuita futi kuti makwati enzara dzedu amere. Saka ndingangoda kuzivisa ruzhinji kuti same material iri nenzara dzedu nebvudzi dzedu ndiyo same material inogadzira makwati ehaka. Saka iyawo ndingati manyepo ekuti haka dziri kunzi dzine goridhe mudumbu, hadzina goridhe. Alright, so chii chinoita kuti haka inyanyovhimwa muno mukariba ende futi haka dzakambonyanyikoshera chii? Ndingati sezvo mambotaura mukati vamwe vedu vanofungidzira kuti dzine goridhe ndechimwe chinhu kusatozivawo kweruzhinji rweZimbabwe. Vamwe vanenge vakanyeperwa kwavanenge vakanyeperwa kuti haka dzine goridhe. Saka zvichida munhu akasaone ruzivo rworwo anouya akuzovhima mhuka idzi zvoita kuti dzichipinda mudambudziko rekupera. Uyezve pane nyika ndofunga ndingati pane nyika dziri kunze kana nyika dzeAsia kune vanhu vanotenda kuti pangolini makwati epangolini ane zvirwere zvaanokwanisa kurapa. Asi ini ndinoti manyepo nekuti sezvanambotaura ndikati nzara dzedu, material inogadzira nzara dzedu ndiyo same material inogadzira makwati epangolini. Saka idzodzo kushaya ruzivo kuruzhinji rweZimbabwe kana kuruzhinji rwenyami iko kuruita kuti mhuka dzedu dziwanikwe dzichipera nekuti vanhu vari kufungira kuti dzine goridhe. So ndanzwa muchitaura nyaya yekuti kune dzimwe nyika, handiti toda kuti tinzwe kuti kune dzimwe nyika dzisingatarise Zimbabwe chete haka dzinombonyatsokosheswa zvakaita sei? Kune dzimwe nyika sezvandataura ndambotaura ndikamenshena kuma-Asian countries like China. Vanotenda kuti makwati ehaka vakamakuya anorapwawo zvirwere zvakaita sana kenza, zvakaita sana TB. Asi sezvanambotaura ndikati ndiwo manyepo nekuti ndofunga tikatora nzara dzedu tikadzikuya panapa tikamwa kana tanga tine zvirwere izvozvo hazvingarapiki, zvinongoramba zvakadaro. So ndo zvavanotenda kune dzimwe nyika kuti haka dzine makwati anokwanisa kurapa zvirwere zvakasiyana siyana. Alright, thank you so much Mukoma. So ndezvipi zviri kuitwa mukuchengetedza haka idzi? Mukuchengetedzwa kwehaka tida kutangira muno muZimbabwe medu. Law enforcement vanoita mapatrols avanoita kuti vakwanise kuwedza kuderedza kuvhimwa kwehaka munzvimbo yese kusanganisira imo muno maTsadona nemuZimbabwe. Toenda pasi rose tine organization inonzi CITES inomirira kuti Convention on International Trade in Endangered Species. CITES idanho organization inorambidza kutengeswa kuvhimwa kwemapangolini. Saka Zimbabwe senyika iri under organization CITES inoshandawo neCITES kuti tideredze iko kuparara kana kuderedze kuparara kwehaka kubudikidza nekuvhimwa kunoitwa mukati menharaunda dzakasiyana siyana.
Alright, so ndedzipi nzira dziri kushandiswa kana kuti zvavari kushandisa kuongorora uwandu hwehaka dziripo paprojekti iyi? Dzatiri kushandisa muno Matisadona pakumonita mapangoninzi edu tine nzira dzaningati mbiri. Yekutanga ndeyekuisa tinoti matracking devices pahaka. Saka haka dzedu dzatinosangana nadzo muno tinodzisa matracking device kuitira kuti tibatsiridze patinenge tichida kudzimonita. Matracking device anotibatsira kuti panotopinda musango tinopinda tichitenderera tichitsvaga haka dzedu. Imwe nzira yechipiri ndeyekuti patinenge tichitendera kudaro tikasangana neiyo mwene atati inogara haka iyi tinoisa tinoti makamera trip. Saka makamera trip aya anenge akatarisa pamwena iyi kuitira kuti kana mune haka kana zvimwewo zvipuka zvinoshandisa mwena iyoyi sezvandambotaura kuti mwena iya inoshandisa mapangolini inogadzirwa nezvimwe zvipuka zvakaita senguruve, zvakaita senjiri, zvakasiyana siyana. Nokudaro zvinotibatsiridza kuti tizive kuti dzimwe mhuka dzirimo muMatisadona uye dziri kugarisana sei. Ndidzo dzingati nzira mbiri dzatiri kushandisa pari zvino. Alright, so project yePangolin Protectors iri kushandidzana sei nevagari pakuchengetedza haka idzi? Project yedu iri kushandidzana nevagari zvakanaka. Zvikuru sei tichida kutarisa kuti kuburikidza nekutanga kubva patakatanga kuva neproject yakadai, vagari vemuno munyaminyami district vakatibatsirawo nehaka mbiri dzavakatipa. Zvinoratidzawo kuti kuburikidza neruzivo rwatiri kugara tichibatsirana navo, ivo vachipawo ruzivo rwavanoziva maererano nehaka, isi tichivapawo ruzivo rwatave narwo kuburikidza nekuchengetedza kwatiri haka, vave kutikwanisawo kutibatsirawo nehaka dzavakasangana nadzo, nekuti haka imhuka inowanika kunyange kunze kwepaki. Saka pane haka dzakawanikwa mbiri gore rapera, vanhu vecommunity vakauya nadzo vakati sezvo imi muri kumonita haka idzi zvanga zvakadii zvakanaka kuti mugare munadzo muno. Saka chinhu chikuru chinoratidzawo kuti community yedu iri kutisapotawo mubasa redu ratiri kuita. Alright, so kubva zvamatanga project ndezvipi zvatinoti zvamawana kubva muproject ino? So sechikuru chatakawana sezvataurwa namukoma Admire ndezvekuti chaningati chikuru chatawana ndechekuti rutsigiro rwatiri kuwana kubva kunharaunda dzakatenderedza paki yedu, nekuti ndofunga zvinhu zvinorema. Ndofunga ndichida kupa muenzaniso chiri muno muZimbabwe, ndakanzwa panhu pashoma pakauya vanhu vachizosarenda haka dzavanenge vanhonga kune vanhu vanodzichengeta vakaita sesu. Asi takanzwa kufarawo mukati megore rapera nekuti takawana haka mbiri. Saka chaningati chikuru chatawana rutsigiro rwatiri kuwana kubva kunharaunda yakatipoteredza, nekuti haka idzi hadzisi kungowanikwa muno mupaki uye dziri kuwanikwa kwakatenderedza mapesi kwakatitenderedza kwakatipoteredza paki. Saka Alright, thank you so much Kumale. So ndodzoka zvekare kuti project iri kushandisa sei pfungwa itsva dziri kuuya mukuzama kuvakiridza nekuchengetedzwa kwemapangolins? Tatenda project iyi mukuburikidza nekutsvaga nekutreka kwatiri kuita mhuka idzi, takukwanisawo kuziva uye takakwanisawo kuziva kuti pangolini dzedu dzinofarira uye dzinowanza kugara pakaita sei, uye zvakatibetserawo futi kuti takutokwanisa kutsvaka nekuenda nekunoona futi dzimwe mhuka dzagara dzirimo mupaki haka idzi. So vagari vangabatsiridza sei pakuchengetedzwa kwehaka? Ndinodavira kuti ticharamba tichidzidzisana nevagari tichivaudzawo muri kuwanza kugarwa nehaka idzi kuitira kuti zvichida vange vachichengetedza nzvimbo dzatakakwanisawo kuona kuti ndidzo dziri kuwanikwa haka dzedu. Ndichitsinhira ipapo, vagari venzvimbo dzakatenderedza Matisadona vanogona kubatsirawo project iyi kuburikidza nekuripotawo mapangolin sightings anenge awanikwawo munze kwepark, kuitira kuti kana zvichibvira dziuyewo muno dzisangane nemamwe mapangolins ari mupaki. Chimwezve chinogona kuita kuti vagari vakwanise kutibatsirawo iyo support yatanga tichitaura, kudzidzisana kukosha kwakaita kuchengetedza kwehaka, nekuti haka sezvatataura imhuka yakakosha pakutideredzera masvosve nemajura inodya. Saka tikakwanisawo kuparadzira shoko rakanaka rakaita seiro kuti aiwa imhuka isina zvakaipa zvainounza kwatiri isu, asi imhuka inototibatsira pakuderedzawo zvinhu zvakaita semasvosve nemajuru, zvinoitawo kuti even zvirimwa zvavo zvikone kuchengetedzeka zvakanaka. Saka iwayo mashoko ekudzidzisa ruzivo ndo chinhu chikuru chatinogona kuramba tichitarisirawo kubva kune community yedu.
tomboti nhasi mapangolinzi apera chichi chinoitika timbonzwa kuti nhasi tomboti kwamuka hakusisina akadzapera chichi chinoitika. Ndingati zvikanzi nhasi hakusina mapangolinzi idambudziko guru rinogona kuira vanhu nekuti vanhu havazive kukosha kwakaita mapangolinzi. Kutanga sezvanoda kureva kuti majuru imhuka dzinotinetsa dzisingaite, saka kuburikidza nemapangolinzi kudya kwaanoita anoderedza nhamba yemajuru. Masvosve zvimwe chetezvo anotinetsa mudzimba zvakasiyana siyana. Nokudaro vanhu vakaramba vachiziva kuti aiwa kana mapangolinzi aripo achitenderera ari kuita rimwe basa mukudya kwaanenge achiita rinova basa ratinofunga kuti ridiki asi zvikanzi zvashaikwa tinowanirwa izochema. Uyezve mapangolinzi chinhu chinoita kuti senyika tigone kuvawo tichirecognize tine imwe mhando yemhuka iri uniki sezvatambotaura kuti ndiyo yega mhuka inoyamwisa ine makwati. Saka zvinogona kuita kuti nyika senyika tese tigone kuwana tourism yedu ikwirirewo, pfuma yenyika iwedzere. Nokudaro tinoda kuti mapangolini aramba achichengetedzwa. Zvabva ndanga ndine mubvunzo wangochitongoya mupfungwa dzangu pamamuchitaura apa ndomazozvipindura kuti aiwa pangolini imhuka inoita sei inoyamwisa handiti. So ndoda kuti ndizoziva zvekare kuti ine makumbo mangani. Pangolini imhuka ine makumbo maviri. Pangolini inofamba nemakumbo maviri. Asi zvinoitika ndezvekuti ekumberi aya maoko ane nzwara dzainofamba nekuti imhuka inochera chera painenge ichitsvaga masvosve nemajuru. Saka ekumusoro tinoita kunge makumbo aitori maoko. Ende zvinhu zvekuti ukatoona pangolini ichifamba nemaoko ichiita kunge irikufamba nemakumbo esarifu itori saini yekuti iri kurwara. Zvinhu zvatakasangana nazvo muburikidza neproject yedu tirikuita kuti ukatoona mhuka ichifamba yakadaro zvinoratidza kuti mhuka iyi haina utano hwakanaka nekuti pangolini kana ine utano inofamba yakamira nemakumbo ayo maviri. So nezvairi zvezvo inotomisa tuma inotomira netuma inotomira yotofambawo ngemunhu ichitofamba utotita ndiko zvinoita pangolini iri health izvo ine utano hwakanaka. Aiwa tiri kutodzidza tiri pano pachirongwa. Alright, regei ndibvunze chiti muono weproject iyi wakanyatsomira sei? Muono weproject yedu ndeyekuti sezvatambotaura tiri kuda kuti tizive uwandu hwemapangolinzi atinawo muno muMatisadona National Park, uyezve tigone kupawo mukana kune haka dzimwe dzinenge dzabatwawo kune vanhu vanenge vawanikwa nehaka. Mukana wechipiri wekuti dzigone kupinda musango kuti dzikwanisewo kuindarakta nemapangolinzi mavo. Chimwe chatinazvo pamuono wedu ndechekuti tigonewo kuparadzira ruzivo rwekukosha kwakaitawo kuchengetedzwa kwehaka mukati menharaunda yedu, kureizawo vatinoti macommunity awareness kukosha kwazvakaita. Nechimwe chinhu chatiri kudawo kuno ndechekuti tiwitnesse pangolini ichazvarwa muno Matisadona togoitreka kusvika taramba tichikolekta ratinoti data rayo, nekuti pari zvino hakuna vanhu vanoziva yatinoti iyo lifespan yehaka mukati mesango. Lifespan ingoripo pari zvino ndehaka dzinochengetwa mucaptivity kana kuti dzinenge dzichichengetwa nevanhu mumarehabilitated center. Ndingati ndipo pane muono wedu kuti tizive kuti musango mhuka iyi inonyatsombogara zvakadii kuitira kuti zvitibatsirewo mukuchengetedza kwehaka. Ndanyatsoona kuti manyatsotseketudza kunyatsotsanangura zvanga zvinyatsonzwika. Alright, andodzoka kwamuri mukomaloid. Nekuda kwekuti tamboti taurisei stereki tisati tabva panapa ndezvipi zvamungati aiwa panapa Rose ndasirira zvinhu zvizhinji zvamungada kuti community inge ichiziva? Okay, ndinongodawo kuramba ndichisimbisa mashoko ekuti haka dzakakosha uyezve kuruzhinji rwenyami pese pavanenge vadziona toziva dzinenge dzichitomboonekwawo kunze uko. Taikumbirawo kuti vauye vachinge vachidziripota vachitiudzawo kuti tirambe tichidzichengeta haka idzi mukati menzvimbo yedu. Alright, todzoka kwamuri mukomamai. Zvandingati mashoko andinawo ini kumhuri yeZimbabwe ndeyekuti mhuri yeZimbabwe ngatibatsirane. Mashoko andingasiyire kuvateereri ndeyekuti haka kana kuti pangolini imhuka yakatikoshera zvikuru, uyezve ngatibatsiranei kuitira kuti mhuka idzi vana vedu vagonewo kuzowana umwe mukana sewativaona isu kuti tigonewo kudziona, varegedze kuzongoona mhuka mumapikicha kana kuzoona mumatv. Tikabatana tose mukuchengetedza haka dzedu ramangwana redu rinojeka. Uyezve tikasiya mhuka dzichiparara
zvichaomerawo ramangwana redu kunyange revana vedu. Saka ndinongokurudzira kudai taramba takabatana tichibatsirana panenge pawanikwawo pangolini toripotawo community officers edu atinawo panenge pawanikwawo mhaka vachitizivisa zuva nezuva kuti zviitiro nyore. Ngati ndo mashoko andinawo. Aiwa, tinotenda mukoma Adimaya. Tirikuona tina medium vachangosvika panapa. Medium makadii? Tinofara vateereri makadii henyu? Tingangozivana kuti munoitwa medium aya. Aiwa, inini zita rangu ndinonzi Vimba Inebiri, ndiri community development supervisor pano paMatusadona. Basa rangu randinoita ndiri kushanda nemacommunity members, kushanda nenharaunda dzakatikomberedza, tichidzidzisana maererano nezveconservation nezvekuchengetedza zviwanikwa. Aiwa, tinotenda Vimba. Alright, ndanzwa muchitaura kuti munoshanda necommunity. Takanangana neproject yatiri kuita yePangolin Protectors. Muri kuzvifambisa sei? Ndezvipi zvamuri kuita mucommunity? Aiwa, tinotenda. Isusu tinoshanda tiri kubazi kana kuti tiri kusaidi ratingati community development. Tiri section inoshanda zvikuru sei tichidyidzana nesection yana mukoma Adimaya, section inova iyo yeresearch inotibatsiridza kuti isusu basa redu guru nderekuenda tichidzidzisa. Saka zvatinodzidzisa zvinofanira kunge zvichibva kana kuti zviri zvinhu zvakatopasiswa kuti ndo zviri kutoitika. Muchiona vana mukoma Adimaya vanga vachitaura kuti project yavo vane zvakawanda zvavari kudzidza pamusoro pemapangolini. Saka mashandiro atinoita navo ndeyekuti zvavadzidza zvavawana vanokwanisa kunge vachisheya nesu kuti isusu tinge tichipakurira macommunity members atinenge tinawo. Saka basa redu guru Sister Prem nderekudzidzisa vanhu. So paprogram iyi yekuchengetedzwa kwehaka kana kwemapangolini, basa redu nderekutora information yatinenge tapiwa pamusoro pekurarama kunoita haka tichinokwanisa kuiisa kumacommunities kuti vadzidzise uye vagokwanisa kuona kukosha kwechinhu chakaita sehaka. Uyezve tinofambawo tichikurudzira ivo vabereki kuti kana vachinge vaona haka vanokwanisawo kutizivisa ndokunge haka yacho vaiona kuti maybe iri kurwara kana kuti haka iyi pairi pacho inogona kupedzisira yapinda panjodzi. Hatingokurudziri kuti vange vachingofamba vachidzitsvaga vachitiripotera. Tinotovapa maconditions ekuti kana muchinge maona haka iri kuratidza kuti iri kurwara kana kuti maona kuti haka panzvimbo yairi inoratidza kuti inogona kuzongopedzisira yadini yakuvadzwa kana kuti yakanganisika, ndo pavanokwanisa kutibata. Isusu tokwanisa futi kufonera vana mukoma Adimaya vokwanisa kunge vachiuya vachitora haka idzodzo. Nekutiwo futi ipapo tinofanira kungwarira macommunity members edu. Tinovaudza kuti ukazongoonekwa wangofamba wakabata haka haisi kurwara kana kuti watoinhonga mupaki zvinenge zvakutorewa kuti wakutokwanisa kusungwa. Ndofunga vana mukoma Adimaya vataura even mutongo uripo pakuti ukange wawanikwa uine haka. So ndingati ndo basa redu endi ndo nyaya yatinofamba nayo mumacommunities tichivakurudzira kuti haka zvikuru sei ndafara ndanzwa vachitsanangudza chaizvo kuti haka haina gold mukati, haina goridhe. Chinova icho chinhu chatinosangana nacho stereki mumacommunities, vanhu vachitibvunza kuti saka imimi kana muchiti haka haina goridhe imimi muri kudzidii, muri kudzitorerei? So ndafara kuti vana mukoma Adimaya vanyatsotsanangura kukosha kana kuti basa rinoshandwa nehaka zvinozopa kuti dzinge dzichichengetedzwa. Saka iroro ndo basa redu, ndo shoko redu ratinofamba naro tichinyatsovatsanangura kuti haka yakangofanana nedzimwe mhuka, haina goridhe ringaita kuti vakwanise kufamba vachidzitsvaga kuti vadziuraye. Uyezve chimwe chatinozoita isusu kutora feedback yatinowana kubva kumacommunities pamusoro pemhuka dzakaita saidzodzo, tichivaudza ivo voona kuti voshandisa sei feedback yakaita seiyoyo kuti program kana kuti kuchengetedzwa kwehaka kunge kuchiendera mberi. Ndotora muenzaniso senyaya yekuti haka kare kare kana tiri kumacommunities inyama yaidyiwa nemadzimambo kana kuti yaipiwa vanhu vanoremekedzwa chaizvo mucommunity. Saka izvezvi kune mamwe macommunities achiri kutevedzera tsika idzodzo dzekuti vanofunga kuti vakaona haka vanoda kuti vaende kunoipa mambo vozokwanisa kunge vachivapa muripo wekuti wandirigira nyama inonzi special meat, vanoiti special meat. Asi chatiri kuita ipapo kutora feedback yakadaro tichinge tichiunza kunana mukoma Adimaya. Vana mukoma Adimaya votitsanangurira zvatinoti zvine sainzi mukati, votitsanangurira kuti aiwa hapana chakanyanyisa kukosha chiripo panyama yehaka. Tochitora tichikwanisa kusvika kunyangwe nemadzimambo edu, tinoita maawareness navo tichivadzidzisa kuti aiwa kudhara ndo zvataiita asi eke zvino tiri kuona kuti vakunzwisisa kuburikidza nezvambotaura namukoma Adimaya kuti tinotori nemacases
dzimwe nguva dzatakafonerwa nemacommunity members vamwe vacho vanototora haka vodziendesa kuna mambo ozofona ariye kuti kunoku kune haka yanhongwa tokwanisa kudziunza zvoreva kuti tiri kuona kushanda kweawareness yatinenge tichiita iri kuita kuti vanhu vakukwanisa kuti mapangolini kana kuti haka vakudziunza kunokupacho kuti dzichengetedzwe zvakanaka. Tinotenda asisi Linda ndanyatsoona kuti manyatsotora nguva yenyu kunyatsotsanangura kuti community yedu inge ichinzwisisa maringe nemhuka inonzi haka. Ndochirongwa chatanga tinacho pano chatiri kufamba chatiri nacho kuti arwendo nematusi adonha angatisangane pane zvimwe zvirongwa zvinotevera. Zita ndinonzi Miss Rose.